Tinotenda ndokugamuchira muzita ramambo Jesu, amen. Takadziruma nhasi baba amai nemwana, amen. Ende tinoti nenguva nemazvo, amen. Ndichakupai ma-announcements asi tine TV chedu murambe muchitarisa uko, amen. Tinotenda ma-district contributions are kuya, asi we continue to appeal to congregations which are lagging behind to improve compliance and adhere to their payment plans. Kune Friends of Harare, tinotenda nekubatirana kwamuri kuita nedistrict muchiunza mari dzenyu, mwararamba chikukomborerai. Tiri kuinvita those who want to be part of this initiative to see the district treasurer, vanove amai Kasisile Svanda. My Friends of Harare contributions, tinokwanisa kuwapa kuna Mrs. Kasile Svanda, treasurer vedu. Kune ma-champions ariko masangano akasiyana-siyana. Ku Mount Pleasant kuna Mrs. Portia Ngwenya, Glenora Ndindiriko, Heathcliff kuna Pastor Neshas Ndlovu, BICC kuna treasurer Mrs. Kasile Svanda, Budiriro Pastor Nkosana Kanye, Eastview Pastor George Majimbo. Then Christian Workers Fund, we wish to appeal to all congregations to consistently remit their CW obligations. We appeal to congregational treasurers to share copies of their CWF proof of transfers with the district treasurer. This will help to monitor compliance and also to help with reconciliations in the event of communication breakdowns between congregation and head office. Then Police and Advisory Committee visits. The Police and Advisory Committee will be visiting congregations to raise awareness on BICC, human resources, policies and circulars. Amen. Then submission of minutes and financial reports. We also urge congregations to comply with the request that they submit to the overseer their monthly minutes and financial statements and reports. Varume and Musare, after service, kune election yenyu all men to remain. All men and young men are advised that there's going to be soccer match after service. Anaba Monday, monotamba soccer. Youths are invited to the BICC Glenora dinner on the 22nd of November 2024. For more details, please contact Mr. Tikinya. Tukona kune ma tickets angashiswa hapo. Mozo now maningirkini. The youth vane ma tickets mtenge maningirkini to support this initiative. Then upcoming events. Tambona yakaiswa hapo ye BICC Harare District End of Year Combined Service. It was scheduled for the 1st of December 2024 ku Mount Pleasant. See BICC Mount Pleasant var kumuva on the 1st of December kuyendaku. Saka this event, the combined service, will be deferred, postponed to a later date early next year. Asi trukutarisira tichakokwa semasangano tsamba dzichatumirwa to individual churches tichi-invite kwa ku-event yemswa 1 December pavachange vachimuva kuenda ku-new venue kwavo. Then district fundraising program vanenge vachitengesa chikafu ichi ndofika chichazotengeswa pachaitwa ningirikini ya postpone imswa next year muna January. Then BICC kuwadzana vari kutengesa maraffle tickets ema instruments ngati vasupportei vana vedu. All ministries and ministers and spouse end of year workshop iriko mswa 9 to 11 December kumchabezi mission. Mari yacho $30 per couple. Congregations are encouraged to pay for their pastors. Pastors Day irikomswa 17 November 2024. All congregations to observe the day. Then zvirikubva kuofisi yaoverseer vada kutenda nema gifts avakawana paoverseers day hanzi mukomborerwe ngatimbozvomberai maoko. Toda kutendazve vada kutendazve
ma-districts nemari dziri kuuya vari kukurudzira kuti murambe muchiunza mari dzema-contributions. Vada kutendazve uyezve hosting ye-BICC Mutoko Crusade. Handiti taona kuti veMutoko vauya neuwandu hwavo. Vada kutenda uyezve Pastor Nishas Ndlovu mwanangu ari pano, all members of BICC Mutoko for hosting men and women's fellowship camps. Takave nenguva yakanaka semadzimai. I hope ana baba vakave nenguva yakanaka tinotenda. He also likes to thank men and women fellowships for hosting their camps kwaMutoko. Then mswa 30 November, home and family couples dinner ichange iriko, venue to be advised. Makatarisirwa unzi muchengete $30 per couple. Then kune children ministry compassionate outreach iriko mswa 7 November. Irikuhoswa ne-Christian education. Vachange vachienda kuChinyaradzo Children's Home. Vari kuapilawo zvinhu zvinenge ma-donations anenge hembe, sipo, domestos, sugar, cash. Vakambe vachitaurawo nebhana because vanenge vachito-evangelize ipapo. Bhana yakanyorwawo Brethren in Christ Church. Asi pahembe apa ngatisarurei hembe dzakanaka. Because hanzi from zvandanzwa hanzi zvohembe apa pahembe ndopa vachasarudzawo dzavo dzeChristmas. Saka ngatisasarudze hembe. Ngatiendesei hembe. Sihambise izigqoko ezinhle, singahambisi izigqoko ezindala. Amen. Then kune get together of widows and orphans and ministers. Ichange iri combined.